Tinokudokezai mabuja kuna dzanyasi dzozuva rechipfumba mwedzi uno waKurume. Nyasi amakore manomwe kubva patsakatisiwa itaidzamara nevanhu vanozivikanwa kuti vanhu vehurumende. Zvinotorwadza ipapa kuti paribe kana mubodzi akasungiwa kana akareketa kuti wakaisepi itaidzamara. Zvinotorwadza mubujayu anga apfuvisawo mugabe akaramba achihwira kusununguka kwevanhu vese. Nyasi wozera wagokwidzapo kare mutengo wepeturu nodhiziri kuenda pamadhora okuAmerika dhora ribodzi nomasendi 61 parita ribodzi ropeturu, kana kuti mari yomunyika madhora 213 nomasendi 40. Dhiziri kwaira kuitiwawo dhora ribodzi rokuAmerika nomasendi 60 omari yokuAmerika. Apawo kumari yomunyika yakuita madhora 210 nosendi ribodzi. Zvakatooma ipapa yese yabva kukwira kubva pamadhora ribodzi rokuAmerika nomasendi 50 ribodzi. Mukwidzi wawaita peturuyu wakutorekewa kuti zvinhu zvese zvakutokwira ipapa nokutoti paribe chinosara ipapa uyo wagokwidza wachireketa kuti kwai zviri kuitika zvokukwira kwomutengo wepeturu ndizvo zvaakuita kuti zvidandi, asi wabva wareketapo kare wakagoti kwai mwedzi unouyayu wakutonhadzirapo kare kuti wasanganise muto wenzimbe pabodzipo nopeturu. Zvinorwadza nekuti muto wenzimbeyu unoita kurwadza peturu yacho inogara ba. Zvinoramba zvakaita kunyangarira vanhu idi. Heno kuti zvichachinja chire, ticharamba hedu takandoringa, asi zviri kurwadza. Mune imwe nyaya yavhundutsa vazhinji, Sakunda yapuwa nhandare yorufaro nokanzuro weguta reHarare. Kwai yapuwa nhandare iyi kuti inhadzirepo kare iite kuti nhandare iyi isenzeke nokuisiwa zvinhu zvinoita kuti igone kugosenzesiwa kana nonyika chaiyo ichida kutamba. Heno kuti zvichaitika zvarini, paribe kugoreketiwa kuti wachagobhadharwa mari kana kuti wachagobhadharwa mari kwemwedzi mingani kana kuti makore mangani. Tichagoramba takaringa. Hurumende yagoreketayo kuti kwai yakuda kutanda ugopa vanhu karezinesi kokutyaira dzimotika kari kopurasitiki. Wagotiwo wada kuita izvi kubva mumwedzi wakakunguru wogore rino. Haidi, ticharamba hedu takandoringa, asi tinotoziva kuti pawanenge wareketapo wachazotanda kuizviita heno mberiyo. Ipapa zviri kutorwadza nokuti kunyange nokumapasipoti chaiko wagotoreketa paya kuti kwai kuchange kuchipiwa mapasipoti anosvika 10,000 chairo pazuva nepazuva, asi kureketa kuno wari kuzvikona ba zvokuti wagope vanhu vanosvika kana chiuru chibodzi chaicho kuti wakwanise kubhadhara mari dzacho. Zvinotorwadza, unosaya kuti kohokona iye wachiita kudandi. Ticharamba hedu tichiringaiko vanenge vari kuenda nazvo. Nyasi Energy Mutodi yagoreketa kunyasi kuti kwai mukaona zviri kuitika vanhu veZANU-PF vanogona kundojiwa naChamisa vakaramba vachiita zvavari kuita zvokurambidza wechidiki kuti waite zvobato. Ticharamba hedu takaringa kuti vanenge vachizviita sei, nokuti zviri kutoita kunakidza chaiko. Unoita kusaya kuti zvamboita sei, zvambodini. Unotofunga kuti peno heno akamubatira pfuti kuti anyore zvaanyora zvopadande mutande. Ticharamba hedu takandoringa. Zuva raMangwana Chamisa wachagopa mureketo wavo wakanzi The Zimbabwe Agenda nonguva dzonomwe dzomanhoko. Haidi, tinaita kungwarira tigoenda kotetekera zvavanenge vari kureketazvo, tiite kuzvimbwira tega uye kundonyepiwa nevanhu.
kuno masoja matatu apuwa mutongo wokugara mujere kwemakore anoita 15 pamunhu mubodzi. Masoja yakwa agoba kumasvingo akapakata zvatoita kuti waendesiwe kujere kwawoko. Haidi heno kuti jere remasoja richaita kuti wachinje chere kana kuti wamwe wagoshe kuita mutsepwede yakadari, ticharamba takandoringa. Wabasa womumigodhi kwaiva kuramba mari yawanzi wachagoda kupuwa nomakambani omugodhiyo. Kwai munhu anenge ari kutambira mari shoma achatambira mari inoita zviuru zvomari yomunyika 45 kana kuti mari yokuAmerica 346 pamari yomusika waNamhanduwe, kana kuti anenge achizotambira mari yakawanditsa kwai anenge achitambira mari yomunyika zviuru 104 kana kuti mari yokuAmerica 900 tichiverenga nomari iyo yaana mutudi. Heno kuti zvinoita sei, tichagoringaiko zvinoperera. Hurumende yaMnangagwa haidi inoita kubenhutsa vanhu kuhuiku waita kuti nyika ibudirire, iri kutoita kuti nyika itoite kutaikirwa chaiko. Kureketa kuno wagotoburitsa kuti wakutanda yavari kutenza kuti presidential borehole drilling program iyo iri kuda kunzi kwaigochera zvibhorani zvinosvika 200 mumaguta kuitira kuti vanhu vagoboye mvura. Kwai ipapa zviri kuitirwa nokuti mumagutamo mvura yanetsa, asi ivo wakuru wehurumende waribe kana chibodzi chavari kugoita kuti wadhonze mvura kubva kumadhamu ichiendawo munzvimbo dzinogara vanhu. Haidi, pakaita kunyangarirwa chaiko. Unosaya kuti wakuru wavari kuita kudini, nokuti izvozvi zvichareketa kuti pasi pamvura iyi ichakasika kukuwa zvokutoti vanhu vachanetsekapo kare. Unozvishaya kuti zvinenge zvinyatsodini. Tiringa zvedu zvosarudzo kubhinga yodzauru kuna Pegi Mudimba weMDC Alliance, kuna Discipline Mukuri wakazvimira egani, kuna Kuda Musuka woZANU-PF, kuna Muzamba Clive woUDA naPrince Dubeko Sibanda woCCC. Tinazoziva vanhu vokuenda kovhotera. Tiringe zvepasi rese. Kwai kuNigeria kwaita kusaika mapfuta odzimwotika zviri kutoita kuhwadza. Apa ndo vanhu vanoburitsa mapfuta odzimwotika akawanditsa muAfrica mese pazuva nopazuva, asi ivo waribe kana bodzi chairo. Unozvisaya kuti zvinenge zvinyatsoedza kuita kudini. Ticharamba hedu tichiringa. Kwai imwe mvura ino mhepo yakawanditsa yakarowa Madagascar nyasi iri kuda kutoenda kuMozambique. Haidi, pakaita kunyangarirwa heno kuti wachazorora chere vanhuwa, nokuti zviri kuramba ichindouya kundogara svondo mbiri, yauya imwe kundogara svondo mbiri, yabva yauya imwe kundogara svondo mbiri, yabva yauya imwe pokare. Towasvira kuti pareke kugopfa kana mubodzi. Kwai Russia noUkraine dzabvumirana kuti dzimbomira kuita hondo kwemaawa anosvika 12. Kureketa kuno takatomirira kuti timbwe kuti zvaitika chere kana kuti paribei. Kwai munhu uya kuAmerica akaisiwa mwoyo wenguruwe wohumba kuti ararame nawo, kwai apfa akaisiwa mwoyo wohumbayu mwedzi 2 yapfuura. Zvatoita kuhwadza vanhu vakanga varingira kuti penyu achararama nguva ndefu. Ticharamba tichigoringa kuti zvine zvimwe zvichaitika munhau iyi. Nyasi kuri kunakidza haidi, vanhu vamirira kuti kutambwe mutambo weChampions League apo Real Madrid ichakubana noPSG, Manchester City pabodzi no Sporting CP. Ticharamba takaringa iko zvinoenda. Tiri ipapo zvedu, tagumira pano. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.